kuchitupa. Tafara sabhuku sibongi ndiye upi? Ichi. Baba. Icho cheka. Oh, chitora beti bata. Beti certificate zvaita vanhu vaMwari. Hey! Iri ndiani? Livalani. Chika. Fair. Fair. Hazvina kudai. Straight. Handiti uyewe mashonelo. Uyu tomuti chi ambi. Ambi zvorewe. Izita rambu yavai. Iniki nemo. Guys, for the people, finally, the Lord have done it, finally, finally, the Lord. Viyavaliwa, mudzimu warine. Kukoni. Sama beti nanti koyibuwa. Koyibuwa. Ndikufara kuti ndangu. Success Bet Bridge. Guys, ndisandaenda ndoda kungotaura chimwe chinhu one about maservice atawana pano iri kuri kuti chingodo right. Ndoda kungotenda maservices atawana pano kubatwa kwataitwa kuno kuchituri pasi because indasikatozive pandakazviudzwa kuti kuchituri pasi ndakamboitirana naro namaiguru kati kuchituri pasi kwazwa mabhedhi here are you sure kuti tikurasika vakati vanhu vaMwari tasvika panapa around zvekuma 10 because tambotenderera tichitsvaka matsamba edu kusvika aita tasvika pano sekuru vatisevha kuno kuchituri pasi vatiitira furomo bepa rekutanga vachiita vachipedza vanyora izvi ndovanga kuda maoko avo ogwadza nekunyora nekuti vana vanga vakawanda vainge vachiita vari 1 kudaro but vatisevha zvimwe zvandasingambofungiri kuti indaingova nefungwa yekuti kuzvitupa kumabheti kunotukwa vanhu tachitotaura nyaya dzimwe nguva ndisingahwi zvavari kutaura vonditi aiwa tiri kuti zvakati aiwa vanhu vekuti turi pasi vekumabheti certificate ndoda kuvatenda maiguru ngatiwa chokwadi chakanaka tasevhwa dzimwe nguva ndonga chitotudza kuti itai so tisingatozivi vatibatsira kusvika tabata mabheti atozvitenda chituri pasi atotenda shuwa hai kuti tiri pasi ini ndinotasimon apa irisiti yatotevera yanga yatosara unzi ndai munovapa aiwa tinganyepa loruwa chituri inonzi loruwa chituri pasi service. Say guys, for the people saka tisi kuita rusha stereki tauya kumabheti tamuka guys tina maiguru banefati vakagara uko tati vagarire ikoko kuikira bhozi sitaane shari tamukidza uyu wanga akarumwa zuro nezvinyavada ane munyama nezvinyavada saka tazongouya navo tikati handiitese in case vakati vana vacho vanoda kuvaona futi kumabheti saka banefati havana kutiitira problem nesu vakazouya vakatibatsira vakanotsvaka vakamiramira 2 days ago vachimiramira kutsvaka tsamba dzose dzachidiwa baba nefati vakamitsvaka zvimwe zvose zvaingonzi zviri kudiwa vakatsvaka maiguruwo vakaenda nediwo vakatsvagawo chitupa chemuninavo kachiwana pachiri zvose nezvimwe zvitupa zvevabereki vakamisawo program yavo kuti vatiperekedze tiuye kupi kunoku then tina sabhuku ndichatanga ndavabvunza kuti vanoda here kubuda mumavhideo kwati kwete vamwe vanonzi surgeon from day 1 andasvika kuno kuchabhili kwatiri kuno kunonzi kuti turi pasi ndokwatauya kumabhedhi evana saka ni vanonzi surgeon Obed Dupe handidi kurevera nhema baba ivavo vane mwoyo wakanaka kubva musi wandasvika muchabhili kusvika dhei ranhasi vakandibata zvakanaka sekuri vavo ndo vanenge vachiona nezvemasabhuku nechinechi mukuru wemasabhuku saka kubva musi wandavaona kusvika pese pavaindiona vachindibvunza zviri kufamba sei zvikuita sei munhu wekuti unogara ari bhiziwo sekuti vanoona nzvimbo dzakawanda
asi anything chawanga uchingodawo kunyanyanya zvinhu zvisingazodiwo mari mukati vava vachindibatsira nekuti vanenge vachitostruglawo kuti vararame handiti saka kuno kumabhethi ndakangotovaudza apa ndakavaona last week ndikati I think next week muswe tuesday tienda mabhethi vakangoti no problem munongondifonera todii toita saka ndovatozotorana nesu vakaenda kumusoro kwachoni kuti tonyoregwa dzimwe tsamba dzokuti uyu vamai vevava vakwanise kuva nedeath certificate because vanga vasina saka ndasingashuwisi procedure ndatotanga kudzidzawo nhasi iyoyo ndokwataenda kumba kwachoni kwavakuru vacho ivavo tikabatsirwa chaizvo through neeuropean village head vacho avo ndovatibatsira saka tikasvikawo ndopatazobva ndokudhiraivha ndokuya kuno kwatava kuti tiri pasi sasvidza around 11 o'clock handizi kuti network yangu ichaita kuti ticharega kana kuti ndichazoenda kunetwork vana tangoti ngatiwe navo in case vakanzi vanoda kuonekwa ndozviripo saka izvizvi tambosiya vari kunyora tsamba yamai vavo yekutanga yacho ndo inonzi yakakosha tombonotsvaga kuti unotingaona chingwa here nemadhiringi tomboryawo tirege mudumba hamuchina chunu amozviona ndozviripo saululu sisa izhara ikuona wakapata kudai saka dzimwe hembe tazokonywa kunodzitora kwati nekuti mukona vakadai so nguo dzimwe kwadzakasiya dzavharikwa tashayiwa kwakusina vanhu saka uyu ndiye wakwanisa kuwana dzimwe hembe uyu watozopuwa dzimwe hembe dzokwamaiguru uyu wangonongawo zvaanongawo nekuti ruoko rwake rwakaekera ruri kumukwadza rwakarumwa nezvinyavada pagumbo nepeka hatina kana kuvata nhasi manheru saka tamboenda kuti tinotora bhegi rimwe rehembe kwarakasiyiwa saka vanhu vacho vava vasipo plus tatisina kutaurawo kuti nhasi tichada kuzotora hembe kuti vana vaende vakachena kupi kumabirth certificate saka tiri kunamata dai mabirth tikata sei tikamawana kutsamwa zhara kuchirega tiende kunotsvaka zvidhiringi tione kuti pangani taana muku mukudzi ari kuseri futi imbobuda mukudzi vanhu vakuona haiwa kwakata kani hauna kurizei ichitaura tauya kumabirth certificate vana vakuwana mabirth certificate manje zvofadza izvi wakachikuziva kuti tiri pasi ndatoshamitsika otanga kuya nasi ndichiona zvandavonawo nasi ndokuni saka takuenda kumashopu tomboda kutsvaka chikafu timbonodla abva mashopu manje tatsvaga chipfa chedu tiri kunyanya kuti akati sponsor this trip ochibata this trip yekuinda kuuya kuno kumabhethi because papane tuma extras saka rati aiwa chega tinotsvagawo madhiringi then tinobvunza sabhuku vacho kuti vanomwa ripiwo kangotsvagawo zvimapoloni kuti munhu nemunhu unobata chipoloni chake zvino uyu hali beef uyu ari complicated hatina kutengera hali beef hali uyu hali poku ndizvo pokunoda hali mbudzi nyemenguru apa babanefati anoda izvi babanefati chavo chibata icho babanefati mukudzei chake sabhuku chavo kanchasabu handisi kuti tichakumbira makapa apo here tozviryira nezvigubhu aunozviona iwe otodla chakadero saka inini maiguruma taina mashopu akati muzokasira I think vapedza kunyora death certificate vakunyora mabhigi tapedza kuita death certificate date vapedza asi izvo zvakutonyora mabhethi acho vakanzi kunotsvagwa mwana mu1 i100 rand so vari 4 kunotsvagwa 400 rand nanefati saka ari kubhadharirwa nanefati saka kana iri because apa tiri kuti guys for the people ndangoti pave clear kureva kuti tabhadhara mashemarians isi tabhadhara death certificate which is 40 rands tabhadhara then now isu ndasingazivi kuti kunobhadharwa mari which is more than $20 inopfuura because 340 ndo $20 ndo zvataugwa kuno kunasi kumashopu kuti 340 ndo $20 kuno kuizvozvo kureva kuti 60 rand 60 divided by 17 almost kuma 22 23 kokoko ndikoko 20 plus 20 plus 20
kuma $25 saka $25 ndio tofana kubhadhara wangu ndorega guys kumatoresai nemabhedha apa taanzwa nekufamba kwataenda kwese nhasi chitenderera etisina kutenga chikafu nani ndadara kupaira rodhi ndiri 1 ndikati zviri nani tasina kutenga chikafu tatenga chikafu chedu nekuti tasikazvizivi kana neni handisi kuziva kuti kunobhadharwa saka vari 4 kababa vacho vari kuti wana mari vabhadharire nefans ndioisi pashe vanezitobhadharira amene pamwe zuva chidogweno ona ndivekera tono ndinokwanei chakwanei chioni ndipe chikwameni say guys for the people tadzoka shaita mwari wachakobe iwe inoda kulaminiswa rinobvaruka izvozvi chaiko ndichapa mwari wachakobe mapiwa mangana ichinde chanichi kore chifonderani hai 3 kore chifora rechifora sara ranefati ndiro rasara ranefati ndofara sebhuku sibongino ndiye upi ichi chitora bheti bata bheti certificate zvaita vanhu vamwari iri ndiani livalani chika Fair. Fair. Hazvina kudai. Straight. Handiti uyewe mashonelo. Uyu tomuti chi ambi. Ambi zorewe. izita rambu yavake. Ini kinemu. Guys, for the people, finally, the Lord have done it. Finally, finally, the Lord. Viyavaliwa. Mudzimu warine kukoni. Sabhuku, imagine guys for the people. Sabhuku lele, mukuru wemasabhuku ndo vatauya navo kunoku. Sabhuku vekuvillage kwana ava kwaita funeral. Saka vada kukwanisa kunge vachizouya nesu asi vamukira makuseni vada kuti vazotikwazisa saka vazotonda kunoatenda funeral. Vandotachiti ndira kuvatenda sabhuku ndikasakutendai ndichiri panapa pangu tokonazopesana hamozviona ndinenge ndiri munhu wakashata kubva musi wandasvika munzvimbo yeChabhiri kusvika nhasi it's almost 3 months ndakatambirwa nasabhuku wamurikuona ava ndokuru watoti village head ndo vakatitambira vachindicheka kuti uri sei wakagara zvakanaka here hakuna kukushungurudza here zvose every time ndiyo nyakutoti mbondiratidza tichitsvaka murivo huku dzepepepa zvitinha vachifamba neni vamwe vanenge vachiti masabhuku sei asingauyewo kuzobatsira kuti ngoro kaudi ava mukuru but vanenge vachitozogara kure nekwatinogara vachimira pati yavo chokwadi chaiko kudivi kwangu his part he played it well according to me because I was safe. Handina wakauya akandinyon'onya handina kana zvokuti marudzi zvakandiafekta ndiri kuno kuChabhiri kwese ndakandiri safe and sound handina vamwe unota zvokunzwa asi handina pandakasangana nazvo vakangonditorao semwana wavo kusvika pekupesa chero ndisina program nasabhuku vaiti vakandiona kuti chero uri sei. I think ndizvozvo mashoko angu andaida kungoti nditaure pamusoro pavillage head and even pandakavaona last week ndikaudza zvekumabhethi vakangonza kuti anytime is tea time unongondiudza ngativafonera nhasi kuti makuseti titafola pakuda kutobuda vakakanzela vakati tinoenda tese ndo vatibatsira kuwana maletters mamwe anga asati awanikwa nani nababa nefati. Baba nefati ndo avo vanosvoda baba nefati